Gore ra 2022 ndaive nemunin'ina wangu waigara munyika yaDongoritinhira kwa Mutasi. Saka akabva ikoko achiti anoenda kubasa kuStapleFord. Akaenda nebhegi rake nenhumbi dzake dziri mubhegi iroro, zvaisanganisira mafoni ake, mawekisutsu nemagambutsu aaipfeka uye achida kuzonoshandisa akubasa. Ari ikoko akazobva achiti ndiri kutsvaga muprofita anogona kundibatsirawo. Ndanda kunzwa yahistory nemunhu akazoenda naye kunzvimbo inonzi kwaChirara. Aenda nezvinhu izvozvi, asvika nzvimbo iyoyo akazobva nzvimbo iyoyi achiti ari kunotsvaga muprofita anomubatsira, nekuti kudai aigona kunge aino tumaproblems twaida kubatsirwa panyama yake. Saka aenda kuSamaringa kwaakasvika kuda kuti abetserwe ikoko. Takazongonzwa yahistory kunzi mwana wenyu tamuona mugomo akafa. Pana umwe amai wakandiunzira message nemapictures aive mufoni airatidza kuti akanga apondwa mari nezuro wacho. Zvoreva kuti mapurisa akatomudzikisa imomo akaenda naye kuRuda, vakasvika vakamuisa mumochari. Takazoendawo ikoko tikasvika tikaona mwana, tobva tamuona ndokumuita body view. Airatidza kuti ane ropa pano pagotsapo. Ndichizobvunzawo mapurisa kuti mazvionawo sei ropa randiri kuona kuti mwana wayo kudonhedza ropa nechepagotsi panapa zvinorevei? Vakanditi mwana uyu aburutswa nemapapachale. Mapapachale mapurisa anobatsirana neZimbabwe Republic Police, asi vasiri vanhu vakaenda kutraining. Saka vanoti ivo pakumudzikisa vachiuya naye kuenda kwaRuda, vanoti anogona kunge akambodonha, saka togona kunge chidaro. Tikati hazvina mhosva. Takaenda tikanoviga mwana mushure mekunge tatenderana sehama nehama, uye zvatakanga tanzwa kupolisi kuti zvinogona kunge zvafamba nenzira isina kunaka. Takaenda tikamuviga. Tapedza kumuviga, svondo risati rapera pakaita vakatanga kubudirwa vachitaura kuti vachiti mwana wainzi Martin takudzwa nei machika. Vaiti mwana uyu mamuviga yenyu, mavigira amamuita, asi mwana uyu anoratidza kuti aita zvekupondwa. Saka munofanira kuzoti muzomufukunure. Iye akabva abuda achibudira pane mumwe munhu. Ndine muzukuru wangu anogara kwaDC, akabva auyawo kumba achiita kunge akasvikirwa, akati mavigira amandiita ndini Martin, mandiviga zvisizvo. Apa takaviga hembe dzake mugwiro, tikaviga hembe dzake, magumbeza ake, mapoto aaishandisa. Musi werufu kuti taakuita zvimisikidzo izvozvizvi, gomba rakaramba kuzara nemavhu, asi taisa zvinhu zvake zvese imomo. Zvinova chimiro chakatanga kuratidza kuti pane zvichazoitika kumberi. Ndiyo iyi. Tichienderera mberi, musi werufu rwake hatina kuona zvinhu zvakamira zvakanaka. Zvakatipawo nyangwe isu gadzo, nyangwe waisvikirwa wakatanga kuti hazvina kumira zvakanaka. Gomba rake tadzadza zvinhu zvese imomo changamire, harina kuzara nemavhu. Masabhuku aivepo munharaunda wakati imi makamboonepi gomba rati raiswa zvinhu zvese asi harina kuzara nemavhu, asi ivhu rabva imomo raifana kuzara, rakangoita level. Tobva tati ngatitsvage matombo tiise pamusoro pacho. Zvakatinetsa, taisa matombo iwaya, zvakangoita kunge pangounganidzwa matombo, zvikanzi nasabhuku chaukura. Zvinhu izvi munazozviona kumberi kwazvo. Zvataita apa zvinogona kunge zvisiri normal. Munozouya mangwana mozoviga, mozonyatsa kuisa mavhu. Tikati hakuna munhu anoigwa ka2, isi tatoviga tatopedza taakutoenda. Kubva musewo changamira hatina kuraramba. Vana vairara vachichema kuchiita zvinhu zvakasiyana-siyana mukati memba yedu. Kusvika tatanga kuzvibvunza kuti chii chiri kumboitika kuti zvinhu zvidai nemamiriro azvakaita. Vaisvikirwa vatanga kutaura kuti munofanira kundiviga kechi2 iye Martin. Ndakabva ndatanga kufambira mapepa changamire.
ndikaenda kwaRuda ndikaudza polisi kuti no mwana wode ari kuratidza kuti anenge ari kumuka, saka arikuda kuigwa kechi2. Zvikanzi aigwa kechi2 sei munhu akazviuraya? Ndikati aiwa, chivanhu imi munochiziva, ari kuti takamuiga zvisizvo, tofanirwa kufukunura zvinhu zvake mugomba, tomuiga panyowani, togowa hembe dzake. Ndakafamba ndikaenda kunyanga Changamire, ndikanoona madhispo eko, ndiwo akaprocessa tsamba yekuti no, vanhu vekwaRuda ngavanyore tsamba, chivanhu ndinochiziva ndiri munhu mutema. Ngaaitwe rebuild mukomana oitwa exhibition, aitwa exhibition oigwa patsva, mogowana nhumbi idzodzo. Takaita izvozvo, asairamba achitaura kuti ndakaurayiwa kwachirara, ndiwo vanhu vakandiurayiwa. Zvitabva ipapo takafukunura, tikamuiga kechipiri, tikagowana hembe. Tapedza izvozvo, mushure memakore, asi tisati tasvika mumakore andikutsanangura, pane muzukuru ari kwaDC akauya akabudirwa kumba, akati bhegi rangu nezvinhu zvangu muchazozviona kumberi, zvino akatozvichengeta izvozvi. Kana tati garei muchazozviona, asi musazozvigamuchire zvinhu kana zvauya, nekuti bhegi iri rine kutaura kwarinako kwakawanda. Saka isi takangozvitora kuti zvinhu zvatopfuura, ngatisiyane nazvo. Pamwe mwana uyu anogona angofunga kuti akaenda nebhegi, kuda bhegi iri ndio zvari kungoti richazowanika, asi harichatowanika. Nekuti musi werufu rwake amai wangu vakati ngatitenderere titsvage pese pari kunzi anga ari, tione kana tiwana bhegi iri, nekuti ari nezvinhu zvake, mafoni nezvimwe zvinhu zvakadaro, hatingauigika munhu zvinhu zvaakaenda nazvo tisingazivi, nokuti aiziva maendere aakanga aita kubasa kwaakanga aenda. Takatsvaga tikashaya, asi muzukuru akazoona kuti bhegi richazowanika, asi richazonge rine kutaura pamusoro, ndo richabatsiridza nyaya yangu kuti muzive zvakaitika kwandiri. Tapedza izvo Changamire tagara makore ano akutosvika makore 3. Mushure memakore 2 bhegi rakabva ratanga kunzi raoneka. Akatanga kundifonera nezvenyaya iyi ndiNyatoti, zita rake ndenda Prosper Nyatoti, ndiye akatanga kundifonera akati no, uri kuziva here kuti bhegi remufi akaita zvekuurayiwa mwana wenyu uya razowanika? Ndikati rawanika sei? Zvikanzi futi chinhu chakaitika ndechekuti musi wanga ari mumuti akandisekerera mwana wenyu, ndio chakandipa simba rekuti ndiuye kwamuri ndichitaura kuti mwana uyu anofanirwa kungaita zvekuurayiwa, saka uye ndii ndatanga kumuona. Ndikati aiwa, isu hatizvitsvagi, kana ari mufi anogona kurwisa ega. Asi chaakundinetsa Changamire inyaya yebhegi rakazouya kwandiri chinzi toda kurisiya, nekuti mushure memakore iwaya tatifonewa kuti bhegi ririko, hatina kuzvitsvaga, takati ngatisiyane nazvo, kana ari mufi achataura ega. Zvakazondishamisa Changamire, ndichivhura foni yangu ndichiona kuchichikachi paina amai vangu vachitaura kuti kune bhegi riri kumba kwangu riri kunzi riri kutaura. Ndikati bhegi riri kunzi riri kutaura nderani? Tati garei shomanana, ndakatanga kudawo kutresa nezvebhegi iri kuti ndizive kuti zvakamira zvakaita sei. Zvinondipa nguva yekunyatsotsvagurudza kuti mafambiro arakaita kuti rizosvike mumba maamai avo kwakwana Timburwa manje, kwanga uchinzi bhegi riri kutaura, vachiti rakazonhongwa nemurwere, asi murwere uya anofanirwa ane pfungwa. Right, ndochifona ikoko kwavanga vari vanhu avo kuti bhegi irori ramati maona rakamira sei kwemakore 2-3 takuda kutopinda mune 3, bhegi rakamira sei. Vanoti bhegi iri harina kubvira ranayiwa, bhegi iri rine mafoni ari kutoshanda, bhegi iri rine nhumbi dzirimo dzoratidza kuti hadzina kana kuora kana kuita sei kana kunayiwa. Ndikati saka zviya zvakasitaurwa nemwana uya aiti ndiri kubudirwa ichokwadi chekuti tichazoona bhegi kumberi. Saka Ishe Sahumani wakabva watangawo kundifonera wachiti shamwari, nyaya yebhegi iri kuturwadza, zvirokwazvo mwana wenyu akaita zvekuurayiwa, asi taakuda kuziva nyanya dzakauraya mwana wenyu. Ndikati saka imi mama funga kuita sei Changamire? Ishe Sahumani akati isu toda kuuya nebhegi kumba kwako, tosvika ikoko tochitaura nyaya yekuti toitaura sei nyaya yebhegi rako irori. Ndikati hazvina kuipa, asi isu takaudzwa kuti bhegi kana razowanika tisazorigamuchire. Saka zvakanaka kuti mufambe neprotocol inodiwa yekuti bhegi risvike kwatiri. Munouya muona masabhuku edu, moenda kwaishe Mutetwa, Ishe Mutetwa otaura namambo, mambo ozoziva kuti achaita sei nekuti ane uchenjeri hwekuti angakwanisa kubatsiridza sei kutonga nyaya dzakadai. Saka imusave zviri direct. Ndo pawakabva kuSahumani vakagara vachindifonera every day vachindishungurudza, uya utore bhegi rako, bhegi rine zvinhu zvakanzi mateni takudzwa nemacheka,
kana akaurayiwa zvaka akaurayiwa asi hatisu takamuuraya I lost and found property. Ndikati aiwa hazvigoni kuti zvifambe nenzira yamuri kutaura iyoyo. Ndiri kukumbira kuti imi munditendere kuti muende neprotocol yandataura. Vakazouya zvechimhikisano zvechitsotsi vakauya nemotokari yavakauya nayo vakazadza motokari iyoyo vachida kudhampa bhegi kumba kwedu. Asi ndakati aiwa bhegi iri munofanira kufambisa nenzira yakachenjera mosvika kwamambo sekuya kwataita nhasi. Zvooneka zvotanga zvaongororwa nekuti bhegi harisiri bhegi rekungogamuchira nokuti pamakore mairi kana kuti matatu munogona kunge makafamba naro kana muine zvamakaita naro bhegi irori. Saka hazvigoni kuti isi titore bhegi irori nenzira yamuri kutaura iyoyo. Vakaita zvechisimba ukati kutoya ikoko vachitifonera. Takaerekana ndakazoudzawo masabhuku angu kuti pane vanhu vari kuti varuda kuuya kuno asi hazvina kukodzera kuti vasvike nebhegi vanofanira kufamba nenzira chaiyo yakanaka. Masabhuku akati auraiti siya zvakadaro. Tati garei shomanana mangwana kuti ndopa wakabva kuti takupinda munzira izvizvi takuuya nebhegi irori. Ndobva ndaudza kuti vanhu vakuuya. Ndakafonera ZRP police station yepaPenalonga. Ndikati kunoku hakusi kutiitira zvakanaka nekuda kwekuti pane bhegi iri ndere mufi asi mufi uyu akaita zvekuurayiwa pane akusvikirwa ari kubuda achiti ndakaita zvekuurayiwa. Saka nditendereiwo kuti mutumire mapurisa kunoku vanokwanisa kudzorera vanhu ava. Mapurisa handiziviwo chii chakaitika kwaari, hapana akauya paposition. Avo vakabva vauya nebhegi ravo ndobva vasvika panharaunda patanga tiri. Ndinotenda sabhuku Shaukura vakamira zvakanyanya nevanhu vachiedzera kuwakauma kuwanyengetedza kuti waidzokere nebhegi ravo kuti nyaya ifambiswe mugwara rakanaka. Asi ivo vakaita mhikisano yekuti toda kutorisiya chete. Vakazobva ipo paya vafonera polisi yati endai kwamambo ndokunotongwa nyaya dzakafanana neidzodzidzi. Ndobva tachitoti taakuya kwamambo. Chakazondishamisa Changamire vanhu ava vakasvika pakuzoromondisungisa futi. Vane kutaura kwavakaita vachiti motokari yedu yakapwanywa asi iwewe ndiwo tiri kuziva wanga uri pasipoti. Saka toda kuti iwewe uende kujeri. Asi ndakaona kusekuti nyaya yawanga wakuronga iyi yanga nyaya yekuti inini ndivharirwe. Kana ndichinge ndavharirwa ndotadza kuzosimudza musoro kana ndiri kufara kuti nhasi ndamira pamberi pehuso yenyu mambo. Ndatenderwa naMwari kuti ndiye ndizomira pamberi pehuso yenyu. Zvinova zvakanga zvichidziviswa nguva yese kundisvike kwamuri. Saka vakandisungisa vakaenda vakanoripota kesi vachiti inini ndasvika panguva yekukanya motokari yavo nezvibhakera uyezve ndatora matombo ndichikanya motokari yavo. Zvakazoongororwa mudare. Chinomutipa kufadza ndechekuti Mwari haasi munhu mumwe chete uye vatongi vanonyatsoziva vakatumwa naMwari. Vakaongorora vachitarisa nyangwe mavhidhiyo ekuona kuti shuwa ndiri kutema motokari iri. Ndiri ndaitotaura nyaya yakanaka kuti hamufaniri kuti tiite mhosva pamusoro pemhosva. Ngatitarisane nenyaya yekuurayiwa kwemunin'ina wangu chete. Uyezve vanhu vanofanira kuzoripa kwamambo kana tichinge tasvika ikoko. Bhegi ratisi kutora richatorwa nenzira yakanaka. Saka Changamire ndiri kuuyawo pamberi pehuso hwenyu nekushungurudzwa kwandiri kuita nenyaya yebhegi iri kuti riongororwe kuti bhegi rakafamba sei kuti ribve mukati memaoko emunin'ina wangu anonzi akaoneka akafa kuti rizosvike mumba matimburwa uye vazomboite sovanokakatidzana pachavo bhegi richizonzi razotombotorwa razombopiwa Chirara Godfrey Chirara Golden Chirara ndiye akazombopiwa bhegi iro richinzi ngaritore nekuti ndiye ari kuziva nhoroondo maringe nekufa kwemunhu nekuti munin'ina akasvikira pamba pavo. Asi zvakashadawo iye Godfrey akarambawo bhegi irori akazopesa yatongwa naishe Mutetwa akazosvika pakugutsurira kuti alright bhegi ndaakutora. Asi ishe Sahumani akazoti bhegi iri handikwanisi kuti ndiriende uku nekuda kuti mukwasha wake iye Golden Chirara. Hamuendesi bhegi uku hamutongi zvakapusa imimi nekuti ndinoziva matongero akanaka ndakaenda kuchikoro chekutonga saka ndaakutora bhegi iri ndiende naro. Haasi yemuridzi webhegi ndere kwamachika riri kunzi akauraya vanhu ava vane chekuita nevanhu vachana handisi kuvapuma asi musvikiro ndozvariri kutaura kuti vanhu vakange vane bhegi rangu vane chekuita vane portion panyaya yekufa kwangu. Mukanyatsoiongorora nyaya iyi muchasvika chaipo. Saka Changamire ava vakatora bhegi ndobva vaenda navo. Havasiwo muridzi webhegi ndishowo zvake akanga achitokutawo vanhu panyaya yekunza bhegi irori. Saka interest yavo Changamire ndaikumbirawo zvakare kudare renyu richikwanisa kundiongorerawo kuti ishe Sahumani wakachenawo here futi panyaya yebhegi iri. Nekuda kwokuti tizisire avari kunzvengesa nyaya vachiti ndorichengeta harina chekuita nemimi rine chekuita nenini. Raifanira kunge rakatorwa bhegi irori ropiwa Golden Chirara
Golden Chirara ochitaura iye kuti mwana akasvika sei pamba pake, zvakazomira sei kuti azooneka akafa, chii chakazoitika uye masvikiro. Changamire wangu, ini ndinoenda kuchechi, ndinonamata ndiri muprofita. Asi handigoni kushandisa nekuti nyoka haizvirapi. Saka ini netradition yandinopinda nebelief neideology yandinotenda mairi. Imi pandauya kuno ndafara kuti munotenda kuti chivanhu chiriko uyezve muchatibatsira nenzira yakanaka uye yakachenjera semutungamiriri atakapiwa naMwari. Ndinotenda changamire wangu. Ndine mubvunzo yakati ndinotenda yandinondiya soubvisa kuti chii chakamboitika Andrew ndizvozvo bhegi rakasvika sei kwaShesauma. Tinotenda mushure menyaya yekunge yatongwa naIshe Mutetwa, masvikiro akabuda achitaura kuti ndakaita zvekuurayiwa, bhegi rangu iri rinofanira kuti riende kwaChirara. Saka kana richinge rapiwa Chirara, Golden Chirara akatorwawo naChangamire Ishe Mutetwa akagadzikwa pamberi sezvizvi, bhegi rakatorwa richiendeswa pamberi pake zvichinzi bhegi iri munzvimbo yekwaTimburwa, vana Timburwa ndiwo wanga waine bhegi. Vana Timburwa bhegi kuti wazove naro wakariwana kupi? Zvakanaka, izvo zvaakuda kuti ivo sevanhu vari padare rinoka vari pano. Timburwa gasimuke ndopanotangira itifambiri chaizvo. Mbuya Timburwa mubvunzo wedu haunaomukura totimbozoti bhegi rakasvika sei mumaoko enyu? Mambo, ini ndini mai wako Timburwa, mwana wangu mudhiri wane 20 years ari 20 years achirwara nepfungwa. Saka mwana uyu ungotora mvura kumangwandi kumusoro kwedzimba dzaGodwin Chirara, ndiko angotora mvura newe kwamatsitsiro. Saka pombidzi i2. Saka pombidzi dziri kurosa ngepakagoronga dziri 2. Pakagoronga ava pane kaguzhu karipo. Saka mwana uyu akuenda kotora mapombi ake kuti zvomvura yaoma uku regai nditore mapombi ndisi ari mubanga uda kuuya kuHarare, kuuya kuHarare ungoita up and down nekuuya kuHarare kwaakakurira kwaaisenza. Saka akotora mapombi ndipo ari kusvika mapombi apa pane guzhu apa aone bhondomurwa riripo pane bhegi riripo apa. Mwana uri kuti ndakambosiya bhegi ndizwe mwoyo waramba yangu homwe yemabhanana ndatweta apa kwakutora bhegi riya. Mwana uyu atora bhegi riya kasi ndakati ende kudarika umba dzaSachirara mudoko kwakuuya kwakutweta homwe yake yemabhanana kwakuuya futi kotorei bhegi. Kasi mai ndakandozwa kuti dai ndatora bhegi ndende naro kwarugara kunzvimbo yekwaChipuna. Aenda nebhegi iroro kuno wakanonga muguzhu umu bhegi raikaisa muguzhu. Musatendereba anonga bhegi wakaendepi naro? Wakabva aenda naro kwarugara kwangoti kunyu village achinopani kunzvimbo wakaisa mumba make umu arugara une dzimba. Saka rakazobuda sei mumba make kusvika? Rakabuda mumba bhegi iri ari kutaura mambo. Uri kuti ndakarara kudare izvi bhegi ndakazwa riri kutaura kuti ndiendese kwaChirara. KwaChirara kunani? Ndiendese kwaChirara. Haana kutaura zita kuti waChirara hongu wakawanda kuti ndaziendesa kwakati wakandozi kwaChirara. Akarara unaro aziendesa kwaChirara. Aendese kwaChirara sei asina kuendesa kwaSigauke? Izvo handichazvikwanisi kuzvipindura mambo. Tifambe tese nenyaya. Handichazvikwanisi kuti ndingamupindura kuti wakandozi sei akanziendesa kwaChirara. Handisi kuziva ipapo. Iye wakabva aendesa. Wakabva ariendesa. Akaendesa kupi? KwaChirara. Aruzoti nderani? Rara kuzikana here pio. Bhegi hasi kuziva kuti ngerani. Asi rine mafoni. Rine mafoni. Takati waudza bhegi wekwaChirara watsvitsirwa bhegi ngemwana wangu uyu. Wakabva wauya naro kuma7 ndakutoenda korara. Ini tikati hamungandisiri bhegi ndairwara washiwa ngemakumbo. Bhegi mwadiri kuenda naro mwana watakura bhegi uyo naro kwaChirara
wobva anosiya pachirara wana chirara wobva watora bhegi wobva yakosiyira imimi sei yakayakosiyira imimi asi muione kwake kwarugara andika kwarugara ndamati aigara kwake kunyuru 7 anditi saka paakatora bhegi waifanira kunga ukaenda naro kupi kunyuru 7 kumba kwake new village unosiya bhegi kupi kunew village nekuti ndiko kune munhu aunza chii bhegi sei vasina kunosiya bhegi kunew village wakauya naro kumba kwenyimo wakati taunza kunimi ndimu mune mwana unonga bhegi saka tauya naro ane makore mangani munhu wane 20 years munhu ane 20 years anosvigwa mushe 1973 73 25 42 ndiye mwana wamuti mwana wanakabhegi ndati mwana wangu mbuya ndigaita ngataura nechokwadi ndokuti chinhu chibude pachira chifana because kutaura kwese kwamurutaka handiti mwana wenyu ndiye akazoya chikupai reported speech yekufamba kwaangaita kuti pandaenda kumvura ndobva ndasvika kumvura ndobva ndanhonga bhegi ndobva ndaisasakirangwa ndobva ndabva apa ndobva ndaenda apa nebhegi rangu naro bhegi iroro kumba kwani kwangu ndobva ndarara nebhegi ndakarara hope bva dzauya zvikazindesa kwani kwachirara ndobva ndaendesa kwani kwachirara handizo wekwachirara kobva uzoti bhegi ratisi kuenda pai pano handizo ngaridzoke kumunhu avaine chii naro instead yeti ayaendese kumwana wenyu mwaine bhegi wakunza kumba kwenyu murume ane 42 years apa bhegi rarazi rarimutaura kapini saka bhegi riri kutaura ramusina kumbozwa kutaura kwaro rakuya kusiya umba menyimo nemwana wenyu ane 42 years ende chimwe chacho chinondiresa uripi mukomana izwai mbuya ngataura nechokwadi murwere wepfungwa anoenda kumapombe aidiridza besides munhu ari musoro usikuita zvakanaka cannot give an account a narration of events musatitaure izvo kuti munoti munhu azvika zvakanaka uyu asi anonya kukutaura kuti ndakasiya bhegi vandatora bhegi vandasiya saki rangu vandatora vandaenda kwachirara vandadzoka vandadai every day anonokunoita popi dzemvura anokwanisa kunocheka mabhanana aidzoka pamusoro ichangamiri ndiri kukumbira kubvunza maiyo mwana wematizi tounonzani godfrey timburwa ndiye here aimbosenza mamutare mamutare anga ari pachikoro mari anga ari kuchikoro anga tapiriti anoambosenza mamutare bakune kambani yaita nezvemafuta ane makore mangani 473 42 50 something taura ichokwadi inini handidi kurekera mwana ndakaona zvakaenda mwana ndizvo ndingotaura kuti ndinyepe mwana uyu murwere izwai maika zvepa zvokuti murwere mbuya ngatiposiye pasaidi ukwana murwere anokwanisa kukwira bhazi anibhadhara mari asingafambi netsoka asingafambi asina kupfeka yes musakonzide munhu yekuti murwere kozi unotoziva zvanoita taurai kuti kana asina kumwa mapiritsi unomborwara asi kana amwa mapiritsi unonga ari right mungadaro nini tinowira handichandisi kuda kuzwaka iwedhire kuti unorwara nepfungwa muda kumburisa munyaya handinoda kumburisa munyaya iye zvaangondiitira pamba nezvaangoitawo kwake zvingoratidza kuti murwere ndizvo bhegi wakariona pamakombi ada kutora makombi izwai mbuya chatiuramba mbuya ndechekuti imimi muye kudare muno muye kotaura kuti mwana wangu akanhonga bhegi pamapaipi pakati isu kuti mwana iyeye ngaauye apa sekutaura kwakakuitira imimi ataure ega nemuromo wake kuti bhegi ndakariona so pandafamba because kana akakwanisa kukutaurira iye achitsesenura kudaro
chinomutadzisa kuti auye futi kuno pamberi panapa chidetseserurira kuda kuchii musamwandise ba Handisi mwana ndinomuda muno because imimi kambuya sei muri kubhirivha alright kana muri imi anorwara nepfungwa sei muri kubhirivha zvakataura imi chizwa kuti anorwara nepfungwa hanyepe ati unonyepe because kana muri imi anorwara nepfungwa handisi saka sei muri kubhirivha zvaanotaura inini ndiri kutaura mashoko akanditaurira mwana kuti ndizvo akataura iye mukomana kuti ndatora bhegi riri pamapombi izwai alright tafura nayo handisi tati bhegi raiva kusiyiwa pamba penyu vamadini na inini ndaitorwara ndakabva ndafonera unopindura mubvunzo ndakafonera sabhuku makaisepi bhegi bhegi ndakachengeta mumba ndaifonera sabhuku akati ndiri kufuma kuuya makuseni wobva auya vakauya makuseni vamadini babva tataura nenhau yebhegi bhegi varaendepi bhegi sabhuku akati ngarisare pano Varadei. ngekuti kumba ndino zviriyo zviri kunetsa alright rasara ipapo vamazodini naro rakabva rada kuti garei pandafonera futi sabhuku kuti bhegi zvomakandoti zizi ndodiniwo naro sabhuku akati ndiri kufonerawo vanhu vacho vari kundoti tichauya vanhu vacho vanani waridzi webhegi vamazoziva sei ndakavafonera makavaziva sei kuti vaii ndakavaziva ngekunga tavhura bhegi iri nasabhuku tambobvunza kumasuro uko kuti bhegi zvarari kufamba rine mafoni mamuriziva kuti bhegi ndori bhegi remunhu akafa ukati atinoziva mina inditaurewo bhegi izvo ndakaturwa ngemwana takabva tafonera sabhuku sabhuku akauya akati hazviitiba kuti tirege kutarisa zviri mubhegi ngativhure tione kuti mubhegi macho munei wakavhura bhegi ndiye mukoma Godwin Chirara ndiko kuvhura kuona mune zvinhu zvese ndiko kuzobvunza kuti vanhu vamungomuziva here munhu uyu akavhura bhegi ndiani ndi Godwin Chirara uripi ini ndakamira Godwin Chirara ndimukoma uripi wakamumirire ndo akavhura bhegi nyaya munozanyaya nyaya iyi haidisi haisi kuda reported speech unadada zvakaona nyaya iyi haisi kuda reported speech kana munhu aripo akabata bhegi ndiye tiri kuda munhu akatakura bhegi ndiye tiri kuda kuti atitaurire kuti watakura bhegi kubva apa uchienda wakaenda papi kwadaiwa chii chakaitika kuti Godwin wakati kochiri kuti Godwin asauye chii pamusoro changamire ndiri Chirara ndakamirira Godwin ndiri mukono wake kumba kwedu kune mwana maunganidzo chiunganidzo ichi chiriko Godwin wakaenda kwamaunganidzi samonisi yakauya musi wechina ichisvikira mangu pamba tiri kugadzirira basa rechechi iroro samonisi ndaiona Godwin paka pasina ndakabva ndaenda nesamonisi kwashe baba madheti ari apa Godwin kwamaunganidzo uri kuuya nhasi asi unoya kuma4 kutaura nhasi uno nechechi iri kuya pamba saka toita sei dheti regodhini riko saka mina akati ishuwa saka toita sei ngatifone panhamba dziri panonini tivhunze kuti toita sei siri kuti dziri pazita asipo changamire wakafona afona wakabvazi Godwin hapana mwana samataura pada wakataura changamire uri panhamba dziri mwana samataura tinochinja kana Godwin asipo because hazviiti kuti nyaya ito Godwin padini pasina tiri kudiisa musi wa4 date asi imi muchifonera naye nevakamangara kwasha kuti waziye kuti date iri kuchinjwa because tikakuchinjira imimi musina kutaurana namachika hazvishandi because machika uchaenda kudari akasvika musiko munondiwa nemoyo changamiri wakabva wazizwa ukandazizwa chenda woona sabhuku kutaura nini utaure sabhuku kuti abate machika kuti abate sabhuku wamachika kuti zvigadzirwe zvakanaka ndakabva ndaitawo saizvozvo ndofonera sabhuku ndo masoko aripo pasamulanisi rakauya nemapurisa yaikuba sabhuku ati zvakanaka ndichafona ndinogara nditoendera mberi kugadzirisa zvakandidira kugula matike baba zuva rodoka nezuro ndobva ndazova sabhuku akutondifonera futi shamani takatafona nonasa machika takatafona kuna sabhuku wamachika saka zvapo zvinoita wazoti hazviiti kuti musauye kupi kudareva toita sei
ndikati handizivi inini ndi munhu kumusoro ndikunotaura kuti dzechirambwa toita sei handika tiri mukati mekudaro sabvekabva ndifonera futi kuti wadii wafonera ishe kuti akupe nhamba dzaafonera dzacho utaure uri wewewe kune munhu iyeye kuti ndini mukoma wagodheni hapana toita sei ndakabva ndakwana vaidzodzo ndobva ndafona inini handichazivi nokadaira kuti uri panapa ii utondidaira wadii kudara ndinofara ndiri mukoma wagodheni chiara hapo unouya mangwana kuyewa nhasi asi taimu yaanouya netaimu idara haridi harisi kuita takada kumbira kuti kutipoori kwezuva kuti akaba nemande kwenamiri tene tofuri kuti unenge apanga zvikazi aiwa iwo ndiwo voisa monisi uya because ukasauya ane machika wari kuuya nyaya yako taizwa iwo kudara asi uya kudai ikoko kutaure muromo wako kuti mazuva ako It's okay. Pakanaka. But anyway, still nyaya dziripo ndekuti munozadza dare nevanhu vasiri relevant cash saka zvibatsiri tiri kuda vanhu vanechikuita nechii ende ine chimwe chandinonyanya kuda stereka inyanzi one ndikuda sabhuku akavhura bhegi akasumwa namai ndumuda ndikuda godhe akavhura chii ndikuda mukomana akatakura bhegi kubva naro kurwizi kuenda kusiya kwachirara ndiri kudazve akamirira sahumani kuti ndizive kuti bhegi rakazopinda mumaoko aishe sahumani hau ndiri maona saka ndiri murugara navo because ndopane kuizina kusunga ndopane kubva vangu vakudai papa because ndopasiri clear to me kuti bhegi rakazinofanira kuenda kwachirara ndizvo ndio zvakataura bhegi rakazinofanira kuenda kwani kwachirara ndizvozvo handisi saka sei bhegi risi kwachirara mazitamani pamusoro zvatsavangura baba watimosaumana ndakamirira ishe saumana uyu ndozoti uyanomira bhozi nenasaumana ationa because umwe wacho muroika tikaenda akatoona mototiza saka ndosaka takatinoda munhu aruziva nyaya yacho yes pamusoro mamo nemakurukota kubva zvashaya munin'ina wababa matsanangurira awaita vanhu vese takangonyarara zvingori noma nyaya yakazotangawo pazoonekwa bhegi newavo kuti bhegi rizouye kwaishe saumana yakanga yazobuda nyaya yekuti ava mwana wavo anhonga bhegi achienda kumakombi avo saka zvakanetsa vakawanda kuti uyu azonhonga bhegi remunhu akafa avo bvatanga kunetsa saka ishewo saumana akabva ati kana muri kuti imi manhonga makazvizira papoindi kuti bhegi rindorindiri unonga bhegi ka is a very common occasion wakazviziva sekuti bhegi ngeremunotangira paakazozikana kuti bhegi ngeremuvi makazozikana pasteji ipi awa wakanetsana kusvikira waendesana kwani kwasabhuku waimirira nyaya idzi ari saka awa wanetsana awa wakachiti chipai chirara bhegi nekuda kwekuti chirara ndiye ari kutaurwa nechi nemunhu anhonga bhegi ati bhegi rakanditaurira ndikati endesai kwani kwachirara ndo pakataka conflict yevanhu tu awa bva kuti mwana wangu anodini anorwara haniti saka chirara ubva ati munopa inini bhegi imi muri kutaura nemunhu ari kurwara kuti mupe inini sei muri kutedzera sei munhu ari kudini ari kurwara ndo matangira kaprofesa yatangira nyaya kusvikira waendesana kwani kwasabhuku kwese then ishe akachizofonerana newavo akashamwani kwaonekwa bhegi riri kuziya hama yako iya bhegi rakanongwa munhu maishari bhegi riri kwachisaumani kunzvimbo kwachisaumani munogara musaumani akafa aigara mwani kwamutetwa saka which means kuti akafa ndiye kwamutetwa asi ari kunzi akauraya ndiye kwasaumani bhegi ribaranongwa kusaumani ndo mafambira zvakaita izombotongwa kwamutetwa inini zvakamutetwa yakazotongwa kwamutetwa yakatongwa zvakaenda yatongwa kwamutetwa futi yakazotongwa futi kwasaumani kwacho ndicharangarira inini zvichinzi nyaya yanetsa kumapurisa pakanetsana vanhu
mapurisa akachizoti chitorai bhegi riende kwatraditional leader manika nekuda kwekuti hamungafoseredzi munhu uyo ari kurwara muti atipa uyu bhegi uyu wacho ari kuti handisiri ndakauraya munhu saka pari kudai taita zvinhu zviri izi ndo zvakataura chisaumana izwari kutaureva normally munhu ane aurayirwa ndiye ane simba kudarika auraya. Saka in this case katakataura madzishe aurayirwa ndimutetwa auraya ndisaumani. Saka kana mamutora nenyaya yekuti bhegi rinofanira kuenda kuna traditional leader ranga risikafaniri kuenda kuna sahumani raifanira kuenda kuna mutetwa because mufi ndiye mudunhu ramutetwa. ndo pekutanga ipapo kuti mutetwa akati chii nenyaya makambomuofa here kuti achengete bhegi. taenda kwamutetwa takaendawo nesusu tadaidzwa tese kuti nana jara nana timurwaya introduction yanga iri pake kuti hatisi kutonga nyaya tiri kutaura zviripitika pamusoro pebhegi rakaitika munhu zvakaitika munyika mwangu ndishe mutetwa wakatsanangura nenyaya yese bhegi kutoendera kusvika mai asvikenda kutaura maonero akaita nemaonero akaita mwana wabhegi decision handika akambata chitokanya decision neunochirara ndishe mutetwa unofanira kupuwe bhegi kuti uende naro kumba because iwo ndo akazofanira kupuwe bhegi urikubazwa last decision yacho mutetwa ndo pakasimuka pamwe nesu tikati aiwa ishe tiri kuona pakanganisika padoko pakumbobva mapa decision asi mabvunza here zvamabvunzire maitapa kuti munhu muneseka sei kuti munhu wakarota uripo kuti iye wanga ari uripo muise yapo weda kuti wakarota kuti wakabudirwa ndika zvakada kuti munhu wakabudirwa topoti wakabudirwa anda haana kurota ngauye apa akabate bhegi utobudirwa otsanangure nhondo yakarota kuti zviite zvakazara ranga riko rakambotanga kuramba zvakanaka daidzai godhi wachadii auye agara apa ndishe muteto godhi wakabva agara apa godhi tipe nyaya tizwe yakazara pabhegi rawakauya naro chichingire kwachirara wakawana sei wakataura zvinhu zviri opposite akataura akadai anhu akati mazviona aishamtirwa zvakanaka ini ndirimbota shoka zvinhu zvakaita mamhuza hazvina kujeka imi maitimburwa torai bhegi totanga ipakuenda kumberi tichava zvekuita ishe sahumani wanga aripo panyaya iyo ndobakazoti ayo zvikaramba zviri maako memunhu wakarota zvakanganisika kuti nyaya yakasvika nekumapurisa mapurisa goma tisahumaniwo itaura bhegi uchengete ifambe zvakanaka nyaya yako koza vanogona kuzotevana izwaizvo kuva kuenda kutraditional leader hakuna kusolva anything sure but kwakatoita kuti dambudziko ritoenderere mberi handisi because one panoita conflict of interest handisi because andikawazwaya kutotaura kuti kwakufanira kuenda bhegi mukwambuwani wasahumani kwamba watichaita ndini munini nangu saka sahumani akapindire munyaya iyi haichaiti because takuti at law is conflicted he is conflicted saka haatarisi kuti achapa judgment iri fair because atoone side rakadi paida munhu ari neutral not sahumani saka the moment sahumani akazvipinza mukati menyaya vanhu vese wakutongoona nyaya iyi yakaita sei kuti pane paroda kuvharwa somewhere handina saka nyaya iite sei haifani ini ndaenda ndiri zvandakaita pandakaona kuti bhegi irika ranetsa handiti muri kuti munhu aya nebhegi unopenga handiti vanhu vasingapengi maifanira kuti kana munhu ataura iye anopenga kuti bhegi ndaritora pamasanga parwizi pakati handiti maifanira kunga makatora bhegi makaridzosera panzvimbo paakati ndipariona rei iye ndiye aifanira kutora bhegi uenda kuridzosera paakati ndoona ndo pandariona riri handika because kana uyo anotaura kuti akatotaura nemufi handiti mufi aifanira kushanga kuacta from there handiti saka imi makaenda kutora roo yemufi ndiwe haku kunetsa imanje yamakuchita dzokufufila navo maukandirana bhegi but imi bhegi munode makaita sei makangotora bhegi iwe shamwa bata bhegi rako handiti uyo wodzoka nebhegi rake papi panzvimbo handiti avo vaurayirwa hama yavo sinzi bhegi radiri raonekwa ndo waifanira kuya nemubatsiri wochisvika apa
wochitaura kuti bhegi iri tinoda kuti tizive kuti bhegi iri raunzwa apa because bhegi parakaiswa pabenzi apa handiti pakarakasurwa nebenzi apa it means kuti pane yakaisa bhegi papi apa kurisa pachena saka munhu ari kutsvagwa apa munhu akaenza bhegi pachena kubva kuspoti yakaurayirwa munhu noti zvamakuita kunetsana muri kunetsana but mese hamuna chii hamuna nyaya munhu ane nyaya munhu akaunza chii bhegi kubva kwakafira chii munhu kuunza parinooneka kuti rinowana nodii anotora handiti saka nyaya munofanira muri kubatana izvi zvimuchiita munofanira muri kubatana kuti ishe sahumani ishe mutetwa mhuri yakadini yakaurayirwa nemhuri yakaona chii bhegi handizvo bhegi apo chii tsve handiti motsvaga mubatsiri anotaura kuti bhegi iri wakomana bhegi iri munhu akafa munhu akauraya munhu uyu taakusumudza chii mhepo yacho mweya wodini wosumudzwa munhu akaisa bhegi wodini wobatwa izvo maakuita izvikaizvo zvakuchitoratidza kuti munhu akauraya kwaari watohwina why because atoenda kwakatoenda atosundudzira chii mhepo kutaura kwati kuita izvi mhepo iri matimburwa nasahumani timburwa nasahumani muri 2 izvozvi ndikuno ndiko kune mhepo ndiri mapamoto nenyaya yekuti makabvuma kuenda kubata chinhu chamusina chii chamusinaira because nini maida inandirini mwana wangu unopenga handiti wauya nemusoro wemunhu mumba munoita sei munotora mapurisa uye mwana wangu unopenga wauya nemusoro wechii wemunhu mumba mapurisa oti chii ngatidzosere musoro waona kupisha mwari handei todzosere musoro kwaodii kwawaona hamuchengeti musoro mbedhini kuti mwana wangu unopenga pamusoro gara hako apa no ashiti makarera inini ndine maiti ini timbo zvakare maitikire akaita zvinhu aya kutaura chokwadi to cut a story short munhu ari kutobudirwa already atori pamachekawe izvi zvakatora tobudirwa ndarubudirwa rwacho akataura kuti bhegi ngarende kwachirara tiri kwashemutetwa zvaiboigira mwepewa chirara arubudirwa aripo unobvunzwa mubvunzi tatone munhu yekuti ari kutitungatibvunze maprofita kuenda kun'anga munhu ari kubudirwa odhara atoripo kare mubvunza yakarara ataure munhu akamuuraya tuzvinesere tutambokuti unorwara nepfungwa tukanhengitungire iwacho aribudirwa arikodhara nezvizvi tapedza muine tsakawanda titengenyesere basa resi munhu wacho unorwara ari pa uya amachika zvakusara mamunhu wataraka chirarori uri pazvirara chirara ani bhegi ndozati bhegi rakubva rakuenda straight kune munhu wacho imhepo ngaisumugwe iyo fimbo ndeyekudini fimbo ndei isvikiro unotaura kuti makadiniko ndivaniwe takudzwani mate ye taura tizwita kuti chii chakaitika ndaishanda stepofo ndandine shamwari yangu ani tatenda mara
ndobva ndati shamwari muupenyu mune zvinowanika munhu uri kurarama ndine dambudziko rangu asi ndongonzwa kuti Chirara anobatsira akanditi pana Chirara wairi uri kuda upi ndikati chero kwawandiendesa ari mubatsiri saka takabva kubasa iri Saturday musi wa11 June 2022 tichibva tadzika tatenda mhaka akandisiya pamba paGolden Chirara ndoba akandisiya. Saka akusiya kuchii chakabva chaitika? Andisiya papa ine wana vanga varipo wana waya vakabva vati baba hapanapo baba waenda kwamakunike uko vandati ndipewo foni nhamba dzavo ndobva ndafona vakanditi vakamuti ngaagare ipapo ndobva ndagara ipapo paGolden ndagara paGolden ipapo paChirarapo ndakabva ndazi mubikirei sadza iwe ndiwo umwe wacho irewe Safananidzezvo. ndiye Ringtone uyu Chira Girei ari kupi Girei hanzanzi yaGolden Girei ari kupi asari taurire mama taura kupedzisa ndaida Godhi ari padirect iwe chida ndiziva kuti chii chakakuita Godhi akandiuraya tsangamira kupi nyatoti ari kupi anoti akandiona ndiri mudenga inini aibvepi aibvepi aibva kupi ari kupi Patson? Hapo pano. Saka mawega mhandu dzangu kai ngoma yandanzwa iri kurira iri kwani ngoma kumba kwako iwewe saka uyaenda kupi kwautaura iwewe kunoitei kuvhara inini amutivharini mateni mati muyera wese makauri akawanda pai wakawanda profiti weropa ini rangu ndinorida chizwa zvandava kuita manje ndaakuti iwewe ndazwa nyaya yako ndinokubatsira ndinokuda pachena chiregera ndiite sei ndiunganidziwa nyatoti Golden Patson ndiani umwe futi adzani musikana anzandikisi uyu ndirenjoniko ndiwe marenjonika makaisa kupiro paa makaisa kuupi ndakatora sei chataura sandimhanyerere nisimukere vana wakatimburwa wane chekuita here nemi watimbo wari pano wakanonga bhegi renyu mukwaira ari kupi mkwai tara kubvunza kuti wakatimburwa mukwaira ari kupi mukwaira ndiani mukwaira ndoupi mukwaira unozani mukwaira mukwasha chaoma munomuziva tomuziva ko fambi ari kupi fambi ariko sarwaka Collins Luka ariko William Timurwa William ariko futi zvana uri vana vo William ari kupi taura nachangamire zvandinoda kuita manje mazita manota ndina manenzivawo andisi mazita acho ndaaona andisi chakakudaidza vanhu vese iwawo
musi wesatani yatakasaisana nayo saka musi wesande musi wa 21 wanhu wewa wese unenge wari pana iwewe ndiri kuda kupari pana tivatapedza nyaya yebhegi because nyaya yebhegi kana tisiri kuziva kuti ndiwanani wakaita basa rati haiperi saka izvozvi ndo pataakuchibata because uyo anozitimburwa uyu ndiani kuva muri mai ndianzani William afika changamire pamusoro inini iyo zvezvi ndirimbama moji uyu ari kupi moji Saumani ndirimbama moji inini handimudimo asina kundiripa ndirimo handimudimo akakutora mutumbo wangu kuisa mubama kemu inini mate zvinoita here changama kunditsamira inini ndakuzwa ati iwe nekutiri shamwari ndakubatsire handizo saka ini shamwari dzinotaurira dzowirirana dzobatsirana saka ini ndinoti mupe sondo uuye pami udzoke panapa handiti wanhu wavo wese wawataura wese ndiye ndinawo panapa ndobva ndapedza nyaya ndobva ndapedza changamireka inimika magariswa ipapo mambo wangu ndakasiya muno muine masabhuku nondiko madzishe hamufambiri mari muchapi wamungedzini mumbedzei ndada kukumbira uziva kuti akatonga bhegi uyo akatonga bhegi unewo chekuita nekufa kwenyu uyo godhi timburwa godhe hano ndini ndakamusuna handipa wakadzokereswa kwaona paine muchiri dzonzeiswa nazo nyuchi dzanga dziripo ndini ndakati hamunditsoetera shuwa ichokwadi tashupika nekutaurirei mbuya timburwa ashupika nekuda kwenyaya iyoyi musunungure abude munyaya iyo ukatimburwa ukaiswa chakaita asi William kana ari William timburwa ari papa unomba yavo aizombedi isusu asi William aizombedi isusu asi William asi vanhu kuti William ndakati zvisundidzire kumweyo ndinoona wakuru siterekeswa iwe cheda kutosangana msesono Brenda asi wakabvira karo wachinditsipika no uri muprofiti here tosangana msesono tosangana msesono ndipedze nyaya yavo ndenda kucheda right now no presence for this one ngatisangane msechi No discussion. msesono twende one ngatisangane msesono twende one saka wakomana mawe matanga manzwa William timburwa Godhe chira Patson ndafambisa rwaka Pastor Nyatoti naruka sarwa ayo no ibi nyafari pano na no ngatisangane msesono right andi kusangana msesono